Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Tenzi kosowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekumbirira yowarini yonguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozo warini tenzi mubude kumusha matonono katenzi bamwe bazokera tenzi batendi benyu bazarane zivi bashoma bakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi
ngadzirire kumuona tenzi. Makadi vateereri, tinoda kutendai vhiki rino ratiri kukurukura tichiendera mberi neseries yedu yeFamily Life ine musoro wenyaya yokuti Family Circle. Svondo rapera takakurukura pamusoro penyaya yakanga ine musoro wekuti mazuva ataidanana kune vane mubvunzo vada kubvisa vada kuwedzera ya free to ask. Pascreen pane nhamba dzichaiswa, munogona kutexta ipapo kana kuisa WhatsApp message. Before tisatatanga next presentation yevhiki rinotevera tichaita nguva yekuansa mamwe maquestions atinogona kupindura. Musoro wenyaya watinawo vhiki rino unoti wechitatu une makuhwa. Mukuparura nyaya yedu tichakumbira Mai Ngwenya vatipe munamato wekutanga. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, muponesi wedu naMambo Jesu, toda kutendai nemukana wekutaura nekukurukura nevana venyu pamusoro penyaya dzinogona kubatsira kuvaka mhuri dzedu. Toda kukumbirai njere patichatarisa nyaya idzi. Imimi ndimi munoziva masituations ari in every home, and may you meet us at our real point of need. Mimwe misha irapike ibatsirike, ndiko kukumbira kwedu for these and many other blessings mudiscussion iyoyo muzita raMambo Jesu tanamata. Amen. Amen. Toda kutenda Mwari. Vedare vatinawo vhiki rino ndo vamwe chete vatanga tinawo vhiki rapfuura. Zvimwe kuda kuna vamwe vari kutanga kujoina chirongwa, tichakumbira kuti vedare vazviintroduce, tichitanga naElder. Kazwai vateereri, ndinoitwa Elder Chinyandura, ndinobva kukuwadzana East Seventh Day Adventist Church. Kazwai vateereri, ini zita rangu ndinoitwa Mai Ngwenya, ndinopinda kuBorodale Church. Vese vedare vatinawo maveteran vakuru vane experience nezvenyaya dzemhuri vachange vachitibatsira kuduhumura nekurapanura nyaya tinayo. Musoro wenyaya sezvandataura unoti wechitatu une makuhwa. Kune kamwe song kaiimbwa kare vamwe vachitamba hanzi vaviri vaviri unodei, wechitatu une makuhwa. Tikadzidza mukati mebhaibheri mubindu reEdheni, Mwari achisika munhu, murume Adamu, ane zvaanomuitira oro ane masoko anotaura atichada kuverenga ari pana Genesis chapter 2 paverse 18. Bhaibheri inoti Jehovha Mwari akatizve, hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Last sentence yandoda kuti tiunderline, ndichamuitira mubatsiri, kwete vabatsiri but mubatsiri mumwe chete akamukwanira. Amen. Mai Ngwenya, mavara aya ekuti wechitatu une makuhwa anomboreva kuti kudini? Pastor, zvinoreva kutoti marriage yakasikirwa vanhu vaviri, ende pakange pangoita umwe munhu museku iroro remarriage matove crowded, matove nedambudziko. Saka hapadiwi wechitatu, nokuti Mwari iye in his wisdom akasika chiona marriage yakakwanirana nevanhu tu. Toda kutenda Mai Ngwenya vachinyandura. Pane nyaya toda kuti tibva taunderline right from the start kuti vaviri ava vari kutaurwa murume nemurume here kana kuti mukadzi nemukadzi here, vaviri ava vakamira sei? Tinotenda mufundisi. Isu zvese zvatingade kudzidza pamusoro pemarriage kana kuti muchato, tinodzokera kumuvambi wemuchato wacho. Saka tinotoona kuti Mwari ndiye akavamba muchato. Saka zvese zvatingade kuziva pamarongero akaita mukuvambwa kwazvo ndiye anotizivisisa kuti ndezvipi. Saka tinoona kuti Mwari achisika akaita Adamu naEve, vaiva murume nemudzimai, kutovaita vari of opposite sex, zvine zvazvaitoreva kuna Jehovha kuti muchato uve nemufaro. Tinotenda soko raMwari rinotaura uswa hunooma, maruva anosvava, asi Mwari wedu zvaakatema zvinogara nekusingaperi. Chirongwa chatinacho ichi tinotenda mukati mesoko raMwari. Saka shwiro dzese dzeupenyu, mazano ese anobva mukati mesoko raMwari. So nyaya yataurwa naElder Chinyandura ndeyekuti vaviri vari kutaurwa ava murume nemukadzi vamachuwa, vasvika pazera rekuti vapinde muwanano. Mwari haana kusika Adamu naSteve
oro kuti akasika Eve naMartha but akasika murume nei nemukadzi, ndo vaviri vari kutaurwa. Saka wechitatu ari kunzi une makuhwa. Maingwenya pane word rashandiswa neShona hanzi mubatsiri, ratobuditsa kuti wanika hana kuti vabatsiri. Unonzwa vamwe vachitaura kuti no barika rakakosha because vana namai vanobatsirana basa, but pfungwa yaMwari iri kuti wani iyeye akakukwanira. So pawedhi rekuti mubatsiri mune here zvimwe zvinhu zvamuri kuona pawedhi rekuti mubatsira? Pastor, mumarriage handifungi kuti panoda kuwanda vanhu paplatform iyo sezvatambotaura, but mubatsiri iyeye one ndiye munhu wachona, ndokuti marriage inakidze. Ndo chinotonzi marriage ichocho, kana paine murume nemukadzi sekusika kwaMwari. Pfungwa yaMwari inototiratidza kuti zvinofadza sei paine vaviri avo. Kana kwakuuya vamwe pachatozoita dzimwe nyongano nedzimwe nyaya dzinogona kuchinja vaviri ava zvavanga vari vachifanira kuve, pose pakangoita umwe wechitatu weguwa uyu akutoputsanisa ava nekuwirirana kwavanga vachiita. Thank you. Toda kutenda nemasoko akanaka vachinyandura. Ndiri kudzoka kwamuri pawedhi rekuti mubatsiri, helper. Ipfungwa ipi imwe iri kuuya, helper? Munotoona kuti kana munhu akanzi mubatsiri, kana irovara rechirungu ramashandisa kuti helper, kura kuti mumwe hazvigoni ari oga. Pane zvaanokwanisa kuita ari ega, kune zvaasingagoni zvaakuda mubatsiri. Ngatipei semuenzaniso. Dai Mwari akasika Adamu ari oga, omupa instruction yekuti berekanai muwande, zvaisakuda. Ndokusaka Mwari akatomuitira mubatsiri, because aiziva kuti pakuwanza rudzi zvaitotsvaka mubatsiri. Mune pfungwa yamuri kutaura yeprocreation, haugoni kuita mwana uri wega, unoda mubatsiri akakukwanira. That's why vakuru vachitaura kuti chara chimwe hachitswanye inda. Ndadzoka kwamuri maingwenya, helper mubatsiri ndepi imwe pfungwa yamuri kuona apa? Mubatsiri anobatsira pakawanda, Pastor. Kunyangwe dzingave nyaya dzekunamata chaidzo, mubatsiri murume anotoda munhu anomubatsira, mudzimai anotodawo munhu anomubatsira. Pane zvimwe zvokuti zvechokwadi zvinogona kuremera munhu ari one. Zvakangofanira kuti kana mota ikanzi iri kuda kupushiwa, pane umwe ari kupusha, pane umwe ari kudrive. Saka mubatsiri anotodiwa mukati medi. Saka Mwari panoti ndiri kuita mubatsiri akakwana, ari kuziva kutoti sekutaura kwaita vachinyandura, pane paunokundikana uri one. Chero dei ukanzi unogona, but pane zvimwe zvausingazogoni kuzvibatsira iwe wega, unozvotoda umwe munhu. Toda kutenda. Thank you. Kuwadiwa vateereri, pfungwa iri kubuda pachena ipfungwa yekuti wechitatu une makuhwa. Nyaya yatoda kuti titsimbidzire kumacouples ndeyekuti muri two, Mwari akatokusikai mune maqualities ekuti muri vaviri mune zvinhu zvakawanda zvamunogona kuita. Mwari achikubatsirai, zvimwe zvacho zvisingadi kuinvolva maoutsiders. Vachinyandura ndine imwe pfungwa yandoda kuti ndikubvunze, basa ndakubvunzai, helper zvinoreva munhu anogona kubatsira even spiritually chaiyo. Uri wega unogona kukundikana, pamwe pacho unogona kufila uri wiki, hausida kunamata kana kuenda kuchechi, but kana mubatsiri aripo anogona kusimbisa. I always say kuti kuna mwana namai vekuti vanotonzi nababa vhiki rinori, so ndo rinori handisida kuenda kuchechi. Unotonzwa namai vamwe aitoti unozaendi tinofungirana, nyangwe neniwo ndiri kunzwa ndisuda kuenda kuchechi. No, basa remubatsiri nderekusimbisana. Ndoda kuti ndidzoke pamuri panyaya yemubatsiri apa. Pane dambudziko rinoitika especially kune vanhu vakarorana. Zvimwe kuda mai vanogona kutadza kuwirirana nemurume, vonomhanya kundonotsvaga shwiro dzeupenyu, pamwe hamenoto varohwa vatukwa. Munoiona sei pfungwa? Maybe vaenda kuprayer band vatomhanya vatokuna namai dhoka. Tiri panyaya yekuti wechitatu une makuhwa, munoiona sei pfungwa? Chekutanga mufundisi, hatirarame munyika yatiri toga. Tinorarama musociety nevanhu. Tine vabereki, tine shamwari, tine vemunharaunda, tine vekuchechi. Kana tichitaura nyaya dzemamarriages, pane padzinoinvolva vamwe vanhu, pane padzinoda tiri vaviri. Kubva pamusoro wenyaya wamuri kutaura, kureva kuti zvinhu zvinofanira kutanga nekuperera mumba mumba medu. Isusu tisu tunoita kuti muchato unakidze kana kuti muchato uvave.
mukaona kazhinji taakutsvaka vamwe vanhu mukati memereji medu mukuratidza kuti isusu tiri vaviri takundikana. Saka tinofanira kunge tine nzira dzose dzekuti tibatsirane tiri vaviri. Sekutaura kwamaita kuti uyu mubatsiri handigone zvese, saka panouya mubatsiri ndekuti patinenge ndaleka uya anondibatsira, pandinogumbuka yanondipawo mufaro, ndo zvinotsvaga kuti tinge tiri vaviri. Maingwenya vanana mai vamwe vana mai vechidiki angotukwa nemurume vanetsana atomhanya atokuprayer band vachinyandura vatsanangura. Mune zvimwe zvamuda kutsanangura here kuti pawechitatu apa zvine maeffects azvinazvo here? Mai voramba vakachengeta nyaya yavo here? Voita munoona sei nyaya iyi? Ini ndinoona sekuti pane tisati tamhanya kune vamwe vanhu zvakanaka kuti isusu tiri vaviri tinzwisise kuti takatokwana tiri vaviri. Chero dei tikanotsvaka vamwe vanhu vangauye nekubatsirana, but havagoni kutiraramira mudariro revaviri. Vanogona kungotipa mazano atinogona kutora kana kusatora. Saka nguva zhinji tiri kuona vanhu vari kumhanya nenyaya dzavo kuvanhu vasina vamwe experience, and every marriage is unique. Ma challenges acho are unique because vanhu varimo vari unique. Saka siri kuti kana dei pakati kakoka vamwe vanhu vacho vatakoka vakuti whether vatibatsire, because kumwe kubatsirwa kuri kuitwa mazuva ano ndiko kuti vanhu vari kuita maentanglements vachida kufunga vari kusolva kumhanya kutizawo kuprayer band. Atoenda kuprayer band anotori nani pastor because uyo ari kutsvaka kubatsirwa. But dambudziko ratiri kuita nderekuti vanhu vari kuunza vamwe vanhu vachida kusolva kugadzisa machallenges arimo izvozvo. Saka tiri kuti hazvibatsiri izvozvo kuunza vanhu kuwanza matambudziko toramba chingodaro. Tinoda kuti tende hanzi kuwanza matambudziko. Ende vamwe vacho vatinoenda kunoudza nyaya dzedu, vamwe vacho vanogona kunge vari kutofarira kuti zvinhu zviome or even kuprayer band. Though ndiri kuti vanhu vasaende kuprayer band, kana tafunga kuti toda shwiro dzeupenyu, pamwe pacho tinofanira kuenda kune vanhu vatinotrasta, vatinoziva kuti kana tikange tavaudza nyaya dzedu we are safe. Pane vamwe kuti tikatoudza totoona dzakutotaurwa kuprayer band dzatoma WhatsApp namatraining ari kunetsana nemurume. Saka tofanira kuti tizive tiri vaviri again, tisati tamhanya kunzoko, tiri vaviri takatokwana. Dzimwe nyaya ngatitraye kudzisolva inside. Vachinyandura pane nyaya inonetsa vanhu vachata 2 years hapana mwana, 3 years mwana anetsa. Aminoti munoti kudii? Iyi mhuri yakakwana here pasina mwana? Ndo zvinhu zvinofanira kudzidzwa. Muchirongwa chakapfuura takambotaura nyaya yekuti vanhu vanofanira kuziva chikonzero ngenyi vari kupinda mukati memarriage. Yes. Vamwe vanoroora nemhaka yekuti vanoda vana. It could be a wrong reason kuti titi tatopindira marriage vana, asi vana vanouya sechipo. Chipo mukaita muchato hamuchidhimandi, munotoshamisika chatouyawo motofara. But mukaona vana makuita vekudhimanda, zvazvinoreva vakazoshayika mumarriage, matone dambudziko mumba kureva kuti mufaro watotama mukati memba. But kana takapinda nekunzwanana isu tiri vaviri, ngatizive kuti ava vanozouya vari kuuya kuzowedzera mufaro kwete kutapudza mufaro wedu. Maingwenya mwana ashayikwa mbereko yanetsa, munoiona senyaya, mukabatsire sei? Kune vanhu vari kutonetsekana nenyaya to an extent yekuti vamwe varume vakutonotsvaga umwe mudzimai ka small house ari kutsvaka mwana, munoiona sei? Ndinoona sekuti mwana, sekutaura kwaita elder, chipo chinobva kuna Mwari. Kana chiri chipo hachifaniri kukanganisa mufaro wedu semhuri. Tinogona kuenderera mberi. Kune vanhu mukati meupenyu vanoshayiwa vana nezvikonzero kana zveutano kana zvimwe zvokungoti Mwariwo haana kuvapa chipo chemwana. Hazvifaniri kuba mufaro wedu izvozvo. Hatifaniri kubuda museko because vanhu vaviri vakatokwana vanogona enjoy life. Vana vaenzi vanouya mumarriage vanobuda futi. Vakati gare gare vana vanobuda voita upenyu hwavo. Saka isusu tiri vaviri vana vasati vauya kana chero vachizoya chero vakasauya zvinogona kufarika marriage because vanhu vakatokwana vari mukati memarriage chero isina vanhu. Toda kuti tende. So pfungwa imwe iri kutsimbidzirwa naElder Chinyandura naMaingwenya, biblically theologically muri two mutori family seko yakakwana, makatokwana whether mwana auya uri mwana haana kuuya, gutsikanai muri mhuri yakakwana. Mukatarisa nyaya yaDavid naSaul kunetsana kwavakaita,
ndida kuti ndidzoke kwamuri maingwenya. Vaiwirirana vari vaviri. Muchiri kurangara here kuti David aitomboenda kunoimbira Saul nziyo, Saul otonzwa zviri nani, ende Saul aitoti kuna David, mwana wangu, mwana wangu. But dambudziko rinenge rakazotanga vana mai pavaiimba paya vachitaura kuti Saul auraya 1000 asi David auraya 10,000. David ndobva ateerera, ndopakatangira jealousy. Ongororo iri kutiwo zvekare vanhu vari mumuchato muwanano vari vaviri havana kana dambudziko, vanogona kunge vachitowirirana kubva vari mukomana nemusikana. But wechitatu uyu ndiye dambudziko. Mune vamwe vamunogona kunge muchida kuti mutsanangure kuvateereri vanopinda pane vechitatu vari kukanganisa muchato. Okay, maita henyu pastor. Pakutarisa vaviri munogona kutodero muri right, muri correct, muri true. But pakazouya ma-in-laws, pakauya vana vamwene, mai vanogona kusapinda zvakanaka mukati memarriage. Vanopinda vari kana vachitokonzeresa kuti vanhu vaparadzane vari true. Zvinogonawo kutoti munhu anoroora kana kuti anoroora ogotadza handi panonzi munhu achasiya baba namai, handiti pano umwe anoroora orega kusiya mai voramba vachitonga zvinhu zvemumhuri, vachitonga mafinances, vachitonga zvinofanira kuitwa mumhuri, zvekuti munhu haasi kugona kumira iye achitonga mhuri yake. Izvo zvinotokonzeresa whether ndeve musikana vari kutonga, vari kuperekedza mwana wavo kwavakaroorwa, kuti tonge vakaroorwawo nawe ikoko, vachidecida zvinofanira kuitwa mhuriyo, already vatove wechitatu anokonzeresa. Saka pane nyaya dzokuti munhu anoroorwa orega kunyatsoenda kana orinyatsorega kusiya. Koitawo shamwari dzimwe dzinopinda. Pane nyaya dzatinonzwa dzakawanda dzekuti shamwari dzinosvika dzichitonga kuti iwo wakapusa, iwo wakaita sei. Dzimwe dzinopinda kana dziri dzechikadzi, dzimwe dzinopinda kana nekumabedroom dzichikudhisaidhira zvokuita zvoti iwo ugere nemunhu waugere naye haasiri ari kuita zvavo, ari kucontrolewa from somewhere. Vachinyandura, pane wechitatu ari kutsanangurwa apa, ari kukonzera dambudziko. Wechitatu nemakuhwa, ndivapo wamungade kuwedzera muchitsimbidzira nyaya iyi? Ichokwadi, vanhu kana vachinge varoorana vava vaviri, sarudzo dzezvavanoda muupenyu ndedzavo vari vaviri. But rimwe dambudziko rinobva kunesu vanhu vekunze. Tinogona kuti vave sangano chaivo. Ukaona vanhu vagarisana vari 2 pamwe vadhisaidha kuti hatidi kuita hedu mwana pari zvino, but vanhu vanenge vakubvunza ko chii chiri kuitika, sei usati wane pamuviri? Zvaakuchiita kuti vanhu havachashandi zvavanoda ivo asi vakuitira vanhu. Saka izvozvo zvinokonzeresa kusagadzikana mukati memamarriage. Pane imwe pfungwa hombe yataurwa namaingwenya. Unogona kutoona kutoti mwanakomana haasisiri ari kurhana musha wake, uri kurhana mwana baba vake. Zvidiso zvababa ndo zvaakuita mumba. Vangave mai, unotoona kutoti mwana wavo haachagoni kuzvisarudzira, anotosvika pakutozomirira kuti kana pane vada kutenga mubhedha mai vati kudii. Vangade kusarudza kala yeTV vatati regai nditange ndanzwa mai kuti vanoti kudii. Chikonzero ndechekuti vana mai havasi kugona kuregedza, nevabereki hatisi kugona kuregedza. Toda kuramba takabatirira pavana vedu tichivaudza nekuvatungamirira zvekuita. Izvozvo regai tibva taudza vabereki zvinokonzeresa matambudziko makuru mukati memarriage. Kana vakawirirana kuti vanoda TV yeblack, masofa eblack, stove yeblack, ndo zvavada vari vaviri mukati memba yavo. Ngativatendere vaite machoices avo. Toda kutenda maingwenya, ndiri kudzoka kwamuri mune vhesi ramataura so powerful kubva kuna Genesis. Murume anofanira kusiya vabereki ononamatira kumudzimai wake. Vhesi rakakotwa 3 times, ririmo 3 times mukati mebhaibheri. Kunyange red letter edition Jesu anotaura the same verse. Hamuna kurava here kuti murume anofanira kusiya vabereki? Vhesi riri kutanga riri kunyanya kufokasa nemurume. Mukomana, muri kufunga kuti vakomana vari kusiya here shuwa vabereki ononamatira kumudzimai? Vakomana havasi kusiya pastor, vakomana havasi. Anyway, munhu wese anoda mai vake. But when it comes to marriage, marriage haisi nzvimbo yokuti ndakuda mai o mudzimai. Waita choice, mubereki, I didn't choose kuve mwana wenyu. But kana ave mudzimai, you have chosen kunamatirana neuyu, which means makufanira kuita zvenyuwo zvinosanganisira
zvawakabvawo nazvo nezvaakabva nazvo makuita yenyu mhuri itsva ine mamwe maonero muchibvumirwa kuti tiri part of that family but tine pataakuraramawo nemachoices edu asiri kuinfluenswa kana kukoraptiwa nekwatakabva. Toda kuti tende vadiwa vatereri, tine theme yatiri kufamba nayo iri kuti sacred circle or sacred family. Ellen White achinyora anotsanangura mazwa ekuti michato yedu tuma sacred circle. Pastor wekuchechi havafanira kupinda mumarriage yenyu ndokunge pamwe mimavadaidza elder wekuchechi whoever mune pfungwa yamataura vachinyandura very true. Vaviri ava vakadecida kuti havasi kuda kuita mwana zvitori enough and havasi kupikisana nesoko raMwari. Vakati vada kutipenda imba yavo red or black, zvese black or red ndezvavo ndezvekumba kwavo. Maybe mukanoti kwavari imba yenyu zvayakuita kunge ndeye masatanist. Vakati aiwa ndo kale yatinonzwa mwoyo wedu wakasununguka amuite nharo nawo. So kuna vamwe vari kuteerera vangangodaro vari vabereki, hanzvadzi, shamwari, rimwe dambudziko riri kuitika tiri kunyanya kupindira mumaaffairs evaviri. Ngativasiyei wechitatu une makuhwa iwe. Saka tichakumbirawo kuti panguva ino timbotora mafemo topiwa one item of music tozodzoka tichirapanura nekuzunza nekudzumbunura nyaya yatiri kudzidza wechitatu une makuhwa. Vadiwa vateereri, tinokutendai zvekare patakupinda muchikamu chechipiri chechirongwa chine series inoti Family Circle. Nhasi tine musoro wenyaya wekuti wechitatu une makuhwa iwe. Tine nyaya tiri kudzumburudza tichiona kuti vaviri makasikwa naMwari makatokwana, ende Adhamu akapa Eve mubatsiri akamukwanira.
pane dambudziko rataona rekuti pane outsiders vari kukonzera chaos mukati medzimhuri. Pane vhesi rimwe ratadzumburudza again, murume anofanira kusiya vabereki ononamatira kumudzimai wake. Ndine pfungwa yendidoda ndibvunze Maingwenya, challenge yatanayo yevakomana vanhasi havachadi kubva pamba pevabereki, hazvigone here kuafekta kana kubuditsa umwe wechitatu anogona kuzokonzera makuhwa? Ewe pastor, challenge iyoyo kusabva kwemukomana pamba yevabereki ka hakuna musha unoita machongwe maviri. Wakadzi by nature, women are so powerful, they cannot cohabit zvakanaka for a long time. Umwe nomwe ari kuda murume wake nenzira dzake. Saka kana wandisa pamba pevabereki hongu zvinonge zvakanaka, maybe toda pamwe initially ndidzidze kuti munodya sei, munogara sei, zvimwewo zvakanaka zvatofanira kukopa, but pakazove ipo panogarwa pagara panotozongoburitsa hondo, because vamwene muridzi wemusha ndo muridzi wecompound. Iwewe wauya hauna compound, hauchazivi kuti ndiri mwana here kana kuti muri kumboita nezvei. Panotukwa murume wako achikonewa kufunctiona sababa, it will affect the marriage. Chero pamunozoenda muprivate space yenyu wakuda kuita murume iko zvino but watadza kumira, even pandanga ndichitukwa kana pandanga ndichiita sei, pane zvinhu zvakawanda zvinokanganisika nekuti vana varege kubva kunogara pavo. Chimwe chinoitika ndechoti vanenge vagara vasitorina means, vamhanyira kunoroora but haasati ambozvitengera gumbeze. Saka kugara pevabereki kuri easy because mune mubhedha waakatengerwa, magumbezi akatengerwa, chaangowedzera chete mudzimai. But chinonzi murume munhu ngaabve ambonorarama achidemonstrata kuti anogona kuzvitengera mubhedha, anogona kutenga gumbezi, anogonawo kuzochengeta mukadzi. Saka isusu takatrusta munhu asina kumbozviitira chinhu kuti anozogona kuchengeta mukadzi. Marriage is not for children, it's for mature people vanofanira kuratidza zvinhu zvokuti ndakura ndaamurume. Toda kutenda masoko makukutu vachinyandura havsini kuti kumakemeeting chaiko chaiko ana mai vanogona kunetsana 1 week chaiyo kuti makoko enyu muri kurasira kunoko ende mvura iri kuyerera kunoko. Amenoti zvinobuda sei pavhesi ratambonanganidza iri rekuti mukomana anofanira kusiya vabereki? Ndiapiwa machallenges ekuramba uri pamba pababa. Machallenges akawanda, Maingwenya vataura zvakawanda. Munoona kuti kana mudzimai anotadza kuita madana kumurume wake, musha unenge une vanin'ina, vana nevamwe vazukuru vavamwe zvekuti kuti vatengerane tunonaka kana kuti aedzewo kuitawo mamwe maresipi emiriwo mupamba apa zvinenge zvaakutonetsa. Sezvavataura kitchen inenge nemuridzi wayo. Saka zvinenge zvakakosha kuti tiagara ngatizive kuti yanguva yekufamba. Vakuru vakare vakanga vaine matsika yakanaka, vaizokutora vokubikisa mapoto, vokubikisa imba yako, vokuti chitangawo zvani zvako, vokupa imenyu mamunobikirana muri vaviri. But tiri kutoenda further than that, kuti dzimwe nguva kunge tiri housed under one roof zvinogona kunetsa. Pane macontrols anoramba aripo, atiri kuti baba ngaazviratidze kuti ndiri baba tiri kunze. Tinozoita vana vakaremara vasingagoni kukwashira mhuri nekuti vakajaira kuitirwa zvipi zvese. Saka ngavagone kunotanga musha wavo vari vega. Tinotenda kune imwe imba mai vaiti vakaisa masofa avo actually mukomana akatenga masofa, muroora ndobva aseta masofa amwene vauya because vari kugara pamba imwe chete, zvikanzi no masofa emwana wangu andakatakurira mimba 9 months anga nhine, ndobva warongawo nenzira yavo. Muroora ndobva wauya zvikanzi adai ndiani, yatova chaos. Saka Mwari anenge anga akatozoona kare munjere dzake kuti mukomana anofanira kusiya vabereki ononamatira kumudzimai wake. Maingwenya mune zvamuda kuti muwedzere papfungwa? Ndinoona sekuti muroora uyo aripo ndiyega muenzi kana ukamuudza pamba pekwenyu. Ndiyega muenzi ane maitiro akasiyana nevanhu vese vanogara papo. Imimi munonzwisisana, ende zvazvinowanzoita murume, relationship yemurume nemukadzi ine pamwe pokuto zvechokwadi tinogona kusanzwanana sevanhu vachiri kudzidzana. Togona kusanzwanana. Unoona mukomana ari kugara pavabereki anoita gang against wife yake
achishandisa masisters vanenge vakurwa hondo yachona, vazukuru vanogarapo, vanhu vese, muenzi uyu asina waanogona kumira naye. Saka mukange muri kwenyu mese muri kudzidzana, muri kuita kamutambiro kenyu, ende unotozoona kuti murume kana behavior yake ari pamba pevabereki nekunge muri mega yakatosiyana. Zvakangofanira kuti chero dei vabereki vakakushanyirai kumba kwenyu chaiko, hama dzemurume, ndoda kutaura ndiri kudire madzimai, unoshamisika kuti akomawara aya abvepiko aya, munhu akubvunza kuti madya here kunge ndiye anobika. Mambobikirwa panapa munenge musina kufara wani, akuda kumira kuti kuhama dzake dzione kuti pane zvandisina kunyatsoti, but ndinogara chifunga kuti mudzimai akangwara anofanira kungoziva kuti ari kuda kungodemonstrata kuti ndiri kutonga pano pamusha. Saka kana ari pamba pevabereki manje haagoni kuzoita zvese izvozvo munhukadzi kuti aitewo madanho ake amhanye achigadzira hama dzauya. Tinotenda. Imwe pfungwa inotoda kunditsimbidzira wadewa tere ndeyekuti kune vanhu vese vanoroora kana kuroorwa, hakuna kwaunoenda vanhu vese vachiti tandakakumirira. Every home yaunotoenda kutone vanhu vanototaura kuti kamuroora kanotaurisa, kakangwarisa oro kakanyararisa oro mukwasha yakasvinuka. So zvimwe zvacho zvinogona kuminimizwa nedumba ramunogona kugara muri vaviri muchiita mamistakes enyu ikoko zvichifamba zvakadaro. Vachinyandura ndoda ndidzoke kwamuri wechitatu une makuhwa. Vaviri ava vari kugara vese vawanawo maybe $100 or $100 yavari kuwana every month. Munofungidzira kuti kuma-in-laws avo vangaisevhese, vangavape sei mari, vangavabatsire sei? Mataura imwe yenyaya mufundisi iri kukonzera madambudziko akawanda mukati medzimhuri. Kunyanya nyaya iyoyo patinodzidza nevazhinji haisari, ende pamunoitaura munoona kuti panomuka nharo dzekuti vamwe vanorwisa kuti ai zvaitirwa kwana amwe nevamwe ndizvo ngazviitwe kupi kumba kwedu. Saka imba ikadaro ikava nemitemo yemamidzi nemapatience haifambe. Imba inoda kutarisawo mamiriro anenge akaita zvinhu. Isu Mwari akatisika tiine pfungwa dzekuonawo zvakanaka nezvakaipa. Tinogonawo kuonesana pari kuda dambudziko. Munozviziva here kuti kune mimwe misha vana kutoendesa zvinhu kuvabereki vavo madara ekufara nekuita rudo, but ivo kumba kwavo vanenge vasina chavangade kwatiri, but kungoratidzana kuti tiri hama nehama. Kozoita kune mumwe musha kwamune makabva munoona kuti shuwa ari kunhonga svosve nemuromo. Hatingagone kubva tati vanhu itai fomula yekudai so, but vanhu vaviri tikagara pasi mukuwirirana kwedu tinogona kuona musha yedu ikava nemifaro nekwatakabva kukava nemifaro kana tikawirirana mashandiro. Tinotenda. Muri tu imimi hamuna problem, but problem inogona kuzouya madividiro amuchaita mari iyoyo. Maingwenya $100 yodivhaidwa sei? Ndikuwirirana naElder Chinyandura kuti mari haisiri iyo issue, but kwatiri kubva kwachona isusu tiri vaviri tikazivana kuti kwedu kune need yakadai. Handifungi kuti challenge iri kutangira pavaviri ava. Maybe rikaiti patangogadzirisawo neso sevabereki. Rudzi rwedu rwechitema rune dambudziko yekuti mwana anobhadhara black fees, yokuti tinotarisira zvakanyanya zvinoisa pressure pavaviri ava. Dei tagona kuti vabereki tave nezvinhu zvedu, sekutaura kwaita Elder, whatever madivaidirwo achaita 100 haachisiri emaneeds ari based on maneeds, but ave erudo. Vana vakuratidza rudo, but vana vatori nepressure. Ka100 hakasi kutovakwanira, but vane mhuri kuri kunhongwa svosve, nekumwe kumhuri maybe kuri kuwanikwa kunongoda maruva. Saka ini ndoda kufunga kuti sekutaura kwaita Elder zvitori correct kuti ngatitarisei maneeds. 100 yedu ifige yatingotaura, but tingoti kana zviripo ngatitarisei, chero zvisipo vabereki vanoda kuchengetwa kana vaine need yekuchengetwa. Vamwe kunoda kuendeswa maruva, hatizoti kunoda ngakuendeswe maruva every time because uko hakusi kudiwa maruva. Once in a while kusina need they will understand, but kune need ngatiisewo percentage inoenderana nezviri kuitwa. Toda kutenda nepfungwa dzakanaka dzabva kune vedare. So imwe pfungwa iri kuuya panyaya $100 ndeyekuti imimi ivai on the driving seat. Musatendere kuti ma-in-laws vapushe oro vakupei mazano oro pressure nemari imimi
yamazvisevhera yamuda kupa vabereki venyu. Kumwe munogona kuendesa 10, kumwe 90, it's up to you, kumwe 45, kumwe 55, oro imwe month ivai makasununguka kuti zvinhu zvakaoma this month, takundikana kuti tibvise what something. But I've seen kuti sometimes madecisions atinotora mukati meupenyu anogona kupedzisira affecta marriage yedu. Ndauya kwamuri zvekare maingwenya, mamayouth aya oro macouples aya vari kuita mabusiness deals nema-in-laws, hamufunge here kuti panogona kupedzisira pakubuda wechitatu ane makuhwa? Muneona sei apa nyaya? Anything pasa kana zvinogona kudero kuti mwana wedu tichiita business naye, but kana mudzimai wake auya panofanira kugarwa pasi kuti ari kuuya achikwanawo kuti mukwasha ndigaitauri kwangu inini, mukwasha ari kuuya titori nezvinhu zvedu, ari kupinda sei? Kana achipinda mukwasha ari kupinda achijoinira izvi here, kana kuti maybe mukwasha aita business deal, mabusiness deals akaramba akabatana kumhuri achisiya imwe partner yapinda, ane challenge. Ndoda kufunga kuti vana ngavarumurwe vaite zvinhu zvavo vari 2, chero zviri zvemari mukati, kumupa nhaka yake kuti iwewo wamira apa, kana chero de achizodzoka akudzoka iye nemudzimai wake vakaberekana. Because tikaramba takatakura mwana wedu tichiita mabusiness deals naye, pane zvimwe zvisingakwani uyo kuti hatozombofi akave part yefamily, anoramba achingove muenzi. Saka madecision making process inotoitwa kwaasingagoni kuinfluence, kusvikira anosvika kuita chembere anenge achingodeciderwa zvinofanira kutengwa, kunofanira kuendwa holiday, haana sei. Ini ndoona sekuti pane dambudziko pastor, mabusiness deals ngaaitwe pakati pevanhu vaviri, iva ngavabvumire kutanga ravo business rezera ravo. Masoko makukutu ndoda ndidzoke kuna Elder Chinyandura. Pane mabusiness deals yatiri kutaurai, kwoitawo rimwe dambudziko rekuti mukwasha anogona unogara kwatezvara otonoroja ikoko, kana unogara ikoko tambotaura kai kuti ari kumba kwababa wake, pate zvinozvi anobhesa nawo ari patezvara. Nemabusiness deals mune zvekuwedzera here? Imwe nyaya hombe yamataura, hongo mukugarisana muupenyu zvinhu zvinombonetsa vanhu vachida rubetsero, but haisi kurudziro yedu. Vanhu ava kana matotanga musha, ndo zvambotaurwa namaingwenya kuti imi chikura imi, chiratidzayo kuti matangawo musha wanyu, musha wenyu. Dambudziko razvinoita tamboritaura mumashure, hatigone kuzviexpressa fuli tiri mumba mevanhu. Mukwasha haachagoni kusununguka ari mumba mevanhu. Pane zvimwewo zveshuwa maweaknesses agara ari muvanhu, anotanga kuchioneka zvekuti mufaro wandakapinda urimo unogona kunge watochinja, because vane zvimwe zvavakuona kuti aizvi mukwasha wedu anorara kudai nai, mukwasha wedu anodai. But kumwanasikana anenge akasununguka, because pamusha pani, pamusha pavo. But kumwanakomana zvinotiomesa. Saka kurudziro yatingaite ndeyekuti zvakanaka kuti titange umusha, kana zvinganetse. Vamwe vakatanga zvinhu zvichinetsa, but vane mastori ekutaura zvazobudirira vakatanga vanenge. So vadiwa vateereri, pfungwa yatiri kutsimbidzira ndeyekuti vaviri ngatizvimirirei. Sometimes kuinvolva wechitatu zvine machallenges azvinazvo. Maybe tezvara vada kukwidza rent, vari kunyara kuti ndingakwidze pane mukwasha, oro tezvara anogona kutokwidza rent times 3 isiri kuenderana nemaretsi aripo, mukwasha ushaya kuti zvamira sei. Pane machallenges. Maingwenya mune zvekuwedzera ino, pandada kuti ndibva ndakubvunza umwe mubvunzo muhamawedzera nezvamunazvo. Imwe challenge iri kuitika kuvasikana especially ndekuti kana vachidanana vari 2, mukomana nemusikana, angopinda muwanano chete, hama dzemurume vazhinji vane dambudziko rekuti murume anogona kupiwa wechitatu, edha muzukuru anogona kuti handiti wakadzidziswawo nasekuru, takunzira kamuzukuru aka kuti ukarere, oro panogona kuyaba munini vachitofara chaizvo chaizvo, vatobva kumusha vachitoti vakumanende muchato wenyu wakabuda zvakanaka, but atoya uzogara ipapa apa. Apana mungabatsire sei? Tingagone kubatsira sei vabereki vanoita izvozvo, oro vatori muwanano, ma-extended families aya? Okay, regai nditange contribution yangu panyaya yemukwasha anogara patezvara. Kana pane nzira inokurumidza kuti munhu areruke kugara patezvara, because tezvara murumewo kana kuti even vangave ambuya
vane zvavanoda kuita kana mumwe musi vanogona kukonana iwe mukwasha uripo ipapo iwe wautoreruka panotukwa vana vepo wakutotukwawo hauchisina chiremerera saka ndofunga kuchengetedza dignity munhu ngaanotsvaka beta uvake chidumba chako cheplastic utangirewo ipapo chinowanzoitika ndechoti vanhu vanotya maresponsibilities saka vanotsvaka zvinhu zvakareruka but zvakareruka zvachonaka zvakareruka hazvo nhasi but mangwana zvichakuomera because iwe unenge warerukawo then ndiri kuda kufunga yamuri kutaura pastor iyi inyaya yakaoma iyi yekuti izvoni vasikana nevakomana vanotanga kuroorana mati vanoita sezve mukomana kumhuri kwavo vanogona kupa mukomana kuti agare naye kana bamunini vatouya vakasununguka vatogara regai tibatsirane nevabereki in as much as zvakanaka kubatsirwa nevana but ine handisi kuona sekuti tiri kubatsirwa nevana willingly we are imposing vana kuti vanofana kutobatsira zvinogona hazvo kushanda but vana ava vaviri vari kutanga kuroorana ivo havatozivani saka munhu ari kupinda marriage ari kuziva murume wake akufana kuziva nabamunini nanatete nanani vanhu vokudzidza vawanda saka kuti iye achizosucceed atove nevanhu vanenge aroorwa nevanhu vakawanda because bamunini vanetwavo muzukuru anetwake ende vanhu vese vanenge vachipa mareports kwavakabva nhasi anga asingasmaili pamwe zvatokanganisika kubedroom pamwe hasi kunzwa zvakanaka but because mamuunganidzira vanhu iye murume wake chai hachatomuzivi akutomuziva through mareports akuunzwa nevazukuru maswera sei nhasi nambuya nhasi taswera tangodya chingwa chete aka kari kupa ripoti akatombozivi kari kufunga kutoti ndakauya kwasekuru vane zvese nekuda kwemuchato wavo mabudiro wakaita saka hapashayikwe panapa vanhu vari vatawanzira paplatform yemarriage ichitanga inoremerwa dheki racho rinoremerwa ngarimbotakura vanhu vaviri vachibatsirwa vari kwavari hatirambi kuti varege kubatsirwa ngavabatsirwe vava vachimbogare pangari mastreet kids here ngavagare kwavanga vachigara ava tochivakumbira rubatsiro kana matikwanisirawo plus hatitombonidi kutaura because kwaari kubva munhu anokuza kuti kwakamira sei ende tichitofamba mucourtship vakomana nevasikana tauriranai zviri mhuri kwamuri kubva musapretende makapfeka malabels zvokuti ndinofunga kutoti ndiri kuenda kunoroorwa nemunhu anazvo zvese nyatsoburitsa pachena vabereki vako kuwana nekushayiwa kwavo zvigondibatsirawo pandiri kupinda ndopinda ndiine sense of responsibility than kusurprisika ndakuona maiwe musha wese rudzi rwese dzimba dziri kutodonha iwe wakanondiratidza kwapasa zvese zviri kuda kutanga kuvakwa chii zvese hapana chawakaburitsisa chako saka ngatitaurira nechokwadi kuitira kuti ari kupinda apinde achinyatsoziva gemu raari kufanira unotamba pfungwa yandiri kuda yamataura ndeyekuti ngatibudirane pachena then number 2 pamwe pacho isusu tiri muwanano tiri vaviri tisadye huro ine kunyara zvimwe zvacho tikaona kuti hazviite zviri nane kuprovida mameans sezvamataura maingwenya munhu ari kwaari ikoko because anga asiri mustreet kid initially handiti kana achida school fees oro kuendeswa kumission school tomuassista ari kwaari so that avo vari vaviri ava vowana nguva yekukura even muchato wavo uchiexperiensa rapport ndakuya kwamuri vachinyandura maminutes edu ndiri kuona kuti amhanya toda kuti tambanudze nyaya iyi wechitatu umwe wacho wamunofunga kuti ndiani mune pfungwa dzamunadzo dzamuda kudzumburudza muchipa even shwiro dzeupenyu kuvanhu pane imwe ishu yandoona kuti yakakura chaizvo mumarriage yemunhu wechitatu anowanzowanika mumba iye zvino kwaane mutauro unongonzi masmall house ndiye mumwe munhu anetsa mukati memarriage dzevanhu mukatotarisisa dzimba zhinji dzaputsika nenyaya dzemasmall house ende mumazuva atiri kurarama anayo vanhu havasisine hanya neupenyu hwavo kuti zvine rufu here kana kuti hazvina vanhu havachazvitarisi yanhau yekuti chitema chakura mukati mevanhu ende zvaakuita sekuti regai ndibva ndangopedza apa kuti zvaakuita sekunge musociety matinogara vanhurume vanogashirika kana vakaita masmall house mudzimai ndiye asingagashiriki akaita izvozvo kunyange vaakuzviitawo mazuva ano ndakatombosvika pane mumwe munhu kumaraini kwedu airemekedzeka zvikuru akabatwa ari kusmall house nemudzimai
but mudzimai akatakurana neshamwari dzake kuenda kundonorwisa mukadzi uya ane pamba pake paendwa nemurume. Ndaitofunga kuti murume ndiye acharwiswa, but vaitorwisa mukadzi uyu vachiti haunyari kuti torera murume achitoiswa kuti handei agadzirirwa breakfast kumba. Saka munotoona kuti zvakuita sekunge zvinotambirika kuti even ukandoripota nyaya yako kuna natete kana ukandoripota kune vamwe musociety unonzwa vako kuti iwe ndo zvinoita vanhurume. Ichocho toda kuti vataura chivi pakati peimba yaMwari ende zvinoputsa michato yakawanda. Pato nepfungwa yekutoti murume ibhuru nyangwe akapasa danga anodzoka kumba. It's very true. Wechitatu umwe wacho ismall house. Maiziva here kuno vanhu vakateerera kuti kutori kamwe kamusikana kari kutoziva maplans enyu mese muri vaviri, kutoziva kuti usafone time ifona time imimi maiyo mune muchiti murume wenyu shewe, but pane kamwe kamusweet 16 kari kuti Jimmy Crispin kari kuziva maplans ese kutopfuura imi maiyo. Maingwenya tiri kukurukura nyaya iyi yewechitatu. Mune umwe wechitatu wamuri kuziva apaza nyaya iyi uri muda kuwedzera pane zvanga zviri kutsanangurwa? Regai ndiwedzere pane zvanga zviri kutsanangurwa pastor. Zvechokwadi tiri kurarama munguva inotyisa nekuipa yekuti izvoni chero madzimai vakutobudawo kunze vachipinza mumwe munhu wechitatu. Ini ndinofunga kuti ingasave physical munhu ari physical relationship, but vanhu vari kuita emotional adultery. Umwe munhu anenge wokuti at least ndinongotaura naye, hapana zvandaita, but ndinongotaura naye. Vanhu vari kuinvita umwe munhu mukati memarriage anogona kukonzeresa kuti uya achidetacha from his wife or from her husband, nokuti ane umwe munhu waanoputsira shungu dzake pazvaanoda kutaura maideas ainawo, zvinhu zvamufadza, zvinhu zvinomurwadza. Saka wetatu anogona kusadero achiuya kuzopinda nenzira dzatajaira dzokunzi small house, but itori small house because ndiye wandinobvunza maopinions and maopinions ake they matter. Hazvinei kuti murume wangu ndongoziva kuti ndichanobvunza uyu. Saka tiri kuti isusu iyoyo chitema. Mwari never intended for marriage kuti ive crowded like that, but kuti marriage muve mevanhu vaviri vanogarira zvinhu zvavo pasi, vobvumirana how to proceed and vobatsirika, because kana vamwe vese vakapinda vatokukonzeresa kuti hapachagari zvakanaka. Tinotenda nemasoko akasimba vachinyandura mune 1 minute 30 seconds, maingwenya mune 1 minute 30 seconds. Mune nyaya dzakasimba dzamuri kutsanangura. Umwe wacho wechitatu anogona kunge ari social media chaiyo. Pane unyarikani huripo hwekuti murume haafaniri kuswedera padhuze nemudzimai asiri wake, but inenge ari yesocial media. Pane wechitatu apinda, it's just a message, hello, nice picture, nice pic, kiki, vanhu vakutotaura. Pato newechitatu akutotaurwa nezvake pasocial media oro internet pachezvayo yaita kuti vanhu vave so busy kufokasa. Pane kapicture kandaiona katsiri paipad, baba vari panewspaper, vana vari such that hapasisina nguva yekuti vaviri vataure. Issue yafocused on pakombiyuta. Mune zvamuda kupedzisira kutsanangura muchidzumburudza pane wechitatu? Pane imwe nhambo bhaibheri rinoti batai makawa madiki kuti ndiwapedza minda yemizambiringa. Tine tumwe tunhu twatinofunga kuti tudiki, hatuna zvatinokanganisa mumarriage dzedu. Mataura zvakanaka, mataura nyaya yemafoni, mataura nyaya yemaindaneti. Tunhu itoto list is endless, twakawanda twuri kutora muto wemumarriage. Izvozvo zviri kuramba zvichiita kuti vanhu vasuduruke kubva kune mumwe nemumwe, vachiramba vachitaramukana. Zvinoda kuti kana tichinge tiri pamwe chete ngatizive kuti nguva ino inonzi family time, tichiita zvinhu zvemumba medu, uye ngative vanhu vakavimbika kune mumwe nemumwe. Kunyange mwangu asiri kundiona, kunyange asiri pedo neni, ini ndofanira kuva munhu akaita sei, ngandizive kuti ndiri mudzimai wemunhu, ndiri murume wemunhu. Ini ndiri kufunga kuti pane saying yatina inonzi zingizigonyera pamwe maruva enyika hadini apere. Bhaibheri pane imwe nzvimbo ndiJobho rinoti ndakaita sungano nemaziso ani, nemaziso angu. Kureva kutoti the beautiful ones are not yet born. Ndoda kungotaura panyaya dzemasmall house dzaparadza nyika.
zvekutoti zvechokwadi kana tikadzingirira nezvinhu zvese every day unoona chinhu chinochallenja love yenyu. Ndinoda kungodzokera panyaya kuti choose your partner every day. Nekuda kwekuti there are things that are going to challenge that choice. Pane vanhu vane mari kudarika your partner. Choose your partner. Do not invite. Usaattractwe nemari. Pane vanhu kana tingataura kumadzimai vamwe wakuti unonyatsoona kutoti ava baba vanotaura sense kudarika baba wekwedu. Vekwenyu vachona iwo choose him every day. Support him. Itai kuti zvinoita kuti baba wekwenyu vataure zvinodini zvinobvisika. Zvine vari pamwe unoona whatever is your challenge mukati memarriage ndo chaunoona chisipo marriage unochiona kune vamwe vanhu. Saka ita kuti Mwari akupe maziso ekuona umwe partner yako akakukwanira zvichitori correct zvakadaro, because haungazvipedzi kuti nhasi wajamba apa. Ndogara ndifunga kuti nini many women are prepared to work with difficult bosses, but they are not prepared to work with difficult spouses. But mukati matinoti difficult imomo pane umwe wakatodongora ichoti dema yavaiziva dei ndikangwana kana mukana wokurorwa nemurume akaita sei inini handingambotambisi nguva ndichiswera, because tinoswera tiudza vanhu vasina nebasa rese vanouya vachizotipa maopinions anotisa kuti tione zvisipo. Saka ida munhu wako umuchoose every day and remove macrowds ane kumasecles kwaanobelonga. Yenyu muri two ngainakidze and decide kunakidzwa marriage menyu. Toda kutenda vadiwa vatereri. Wechitatu vanhu vakawanda vatiri kudzumburudza vamwe mafriends, ma-in-laws, internet, social media nezvimwe zvinhu zvinotibvisa palove tiri vaviri. Ende imwe yacho yandakaona kune vamwe macouples vane problem yekucompare life yepanext door. Zvinopedzisira zvane machallenges mukati memba yenyu. Whatever zvamunazvo, live within your means. Vana mai vamwe vanogona kunetsekana even nehairstyle chaiyo kuti mainhingi or what. Kana muchidya nematemba murove mhodzi whatever, itai zvekumba kwenyu. I've seen kunyangwa nana mai vanokombita nenhumbu chaiyo kuti ava vane nhumbu ndasarira aiwa, itai zvekumba kwenyu. For all information, series yatiri kufamba nayo ine musoro nyaya yokuti family circle, pane zvinhu zvakawanda zvatichadzumbunura nekurapanura. Lesson number 1 nelesson number 2 mainly yanga iri foundation yenyaya dzatichazodzumburudza, dzimwe dzacho dzakazvimirira dzoga. But sezvandataura kuno ane mubvunzo wada kubvisa, wada kuwedzera, you are very free. Before tisatatanga lesson yesondo rinouya tine questions atichaanswer. You are free to ask even lesson yatakatanga kutsanangura yanga ine musoro wenyaya yokuti mazuva ataidanana, oro yatadzumburudza vhiki rino yanga ine musoro wenyaya yokuti wechitatu une makuhwa. Dai Mwari kukombore donzo redu nderekuti muri vaviri, muri vanhu vari key, makasikwa naMwari, kunyangwa vamwe vese vasipo, vana vakashayikwa, muri two, muri mhuri yakakwana. Dai Mwari kukombore. Mukuvharira chirongwa chedu tichakumbira Elder Chinyandura kuti vatipe munamato wekuvharira. Vatinamate. Kuna Mwari Baba wakanaka vari kudenga naponesi Jesu, toda kukutendai nezvidzidzo zvazviri pakati pedu. Toda kutendai kuti kune mumwe musha wangu wakuda kuputsika wamabatsira kuburikidza nechidzidzo ichi. Rambai muchititungamirira, mutipe zvezvimwe zvitsva kuti vazhinji vagoponeswa uye vazhinji vaswededzwe pedyo nemi. Tinokunamatai tichipota nezita raJesu unogara nokusingaperi. Amen. Amen. Uyai mbudzi mumtrene zadzanyi moyo wangu, uyai ozvino pano zadzanyi moyo wangu, uyai zadzanyi Jesu nemutsa wenyu, uyai ozvino pano zadzanyi moyo wangu, munokwanisa kuzadza moyo wese wangu, asi ndinokuda imwi kuzadza moyo wangu,
uyanyiwo zvino pano zadzanyi moyo wangu ndaneta handinesimba ndinopfugama kwenyu mudzimu usingaperi zadzanyi moyo wangu uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu uyanyiwo zvino pano zadzanyi moyo wangu uyanyi munjichenure nyara dzamoyo wangu zvino muri kuitawo kuzadza moyo wangu uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu uyanyiwo zvino pano zadzanyi moyo wangu uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu uyanyiwo zvino pano zadzanyi moyo wangu. I boast not of works, nor tell of good deeds, for naught have I done to merit His grace. All glory and praise shall rest upon Him, so willing to die in my place. I will glory in the cross, lest His suffering all be in vain. I will weep no more for the cross that He bore. I will glory in the cross.
waste his suffering, all be in vain. I will weep no more for the cross that he bore. I will glory in the cross, in the cross, in the cross, be my glory ever. I will weep no more for the cross that